mothers. Wakadzi vani kutaura machechi. Judgment yako mazuva ndeyekuti akamira paside pako akaziva kuti uroyangi kana unofunga kuti hausi serious kana kuti hauna mati. Akamira paside pako akaziva kuti uri Methodist unofunga kuti uchiri wasara una zvaunoziva. Ari paside pako akaziva kuti uri Zion wese. Anongoona uchingotenderera uchimhanya, haoni Kristu, haoni kutenda kwako, anongoona matambiro enyu. Saka anongokujaja from the mother's side. Tamba kunoitwa kumapostori vachitambira Mwari wavo kana kusingaitwa kwenyu kuMethodist, chakafanana nechekuti munenyuwo matambiro amunoita Mwari mumwe chete iye. So lack of revelation yaita kuti vakomana vaite drive other brother outside the family. Mazuva atakurarama, we are no longer a family because of denominations or else because of lack of knowledge concerning kingdom. Umambo wa Mwari hune chekuita nebasa rakabatwa pamuchinjikwa. Anina anakatenda muropa regwana muropa raJesu wese akamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. So pakuva vana vaMwari we are all equal if we believe panhau yakaitwa pacross. So difference yatanayo iri minor and haisiriyo ine value concerning the kingdom. So vakoma ava nhau yeropa vasi kuitarisa varingotarisa kusaidi kwa amai. Unisari kuti pauri kuaccusa Jephthah kuti uri mwana wechifeve havasi kuziva kuti wavari kunyanyotuka ndimudhara wacho akafewa. Dzimwe hasha dzinoitwa ndizoti handisi mudzimai but hasha dzimwe dzinoitwa nemadzimai ndedzekuti murume wakanzi ane mumwe mukadzi. Problem yawo hombe iri pamukadzi wacho iyeyo. But vasingaziva kuti murume uyu ndiye akaenda ikoko. Handisi hangu mukadzi but ndofunga from this perspective yenyaya iyi tinogona kuva better understanding nokuti akapimba mumwe apa kuti azopa mumwe munhu pamiri ndibaba waJephthah. Saka vakomana kana vachituka Jephthah kuti uri mwana wechifeve wavari kunyanyotuka mudhara wavo kuti baba vedu havana kurongeka. Inda vachihura kudaro so. Nokuti amai vaJephthah havasiri vakapimba baba waJephthah. Baba vaJephthah ndo vakati vawana wanano yavo nemukadzi wavo ndokuenda kunotsvaka mumwe mukadzi. Saka vanavo kana vakutonga nyaya yevabereki vari wrong. Ameno kana kune vabereki vanotonga vana vavo but vana vanotonga vabereki vavo but sometimes there are things that are beyond. No matter uri mwana zvafana kuti baba wako oshaya mai wako kuti ndakufambidzana nemumwe murume obva kuti azviite uri mwana wacho. Sometimes nyaya idzodzo dziri beyond your level. Ichi chiboyora ndoti ichi chiboyora torega kuti ndezvemubhaibheri. Naturally amai vako wanzi vari kufambidzana nemumwe murume baba wako wakafa zvakaoma kuti usarudzira amai vako mumwe murume kana kuti waudze kuti siyanei naye. Why? Nokuti level isingachinje ndaamai vako. So vakomana vane nyaya yavari kutonga yavasingakodzere kutonga. Jephthah uri mwana wechifeve, mai vako chifeve. Alright, kana matonga Jephthah kuti mwana wechifeve ndapanzwa mai vake chifeve, chakafeva nani? Kuti nyaya yenyu haigumire pana mai vaJephthah ngaende futi kunopopotera mudhara uyu. John chapter 8. Vanhu vakabata vanhu vachiita ufeve. Problem yavakaita vakabata vanhu vakaendesa munhu. Vakabata vanhu vakaendesa munhu. Vachida kuti munhu uyu anotongwa yet ivo vatotonga nokuti vatosiya mumwe kudhara. Mumwe atopa bheyu kudhara. That's why Jesu akaona kuti iye haitongwe nekuti yatongwa. Matongero amaita ndo andichaita saka Jesu akasiyawo auya nokuti masiyawo mwasara. Hama dzaJephthah dzine bitterness pamusoro penhaka. Haungagoverane nesu nhaka. Munhu uyu nhaka anodeserva nokuti ropa riri maari is the same nemabrothers because they share the same father. So chavari kutadza kuunderstanda is the bloodline kana kuti rudzi. Senemu yaJephthah anotonzi Jephthah Gilead. Saka vana vaGilead vari kuti hausi mwana wepano ibva pano. Iye anongoburitsawo birth certificate rakangonziwo Jephthah Gilead. Kuda kuti kana mune problem naJephthah mune problem nababa vacho. But indamudhara uyu vakomana havana simba rekunomunongedzera kuti baba makaita ufeve. Vari kungotuka Jephthah kuti uri mwana womumwe mukadzi uri mwana wechifeve. Saka ibva pano Jephthah achidzingwa ipapo pane chinhu chisina kudzingika chiri maari
God given ability to do things. Unogona kuberekwa mu-environment yekuti vanhu vanokumaka but havana the power yekubvisa chakaiswa naMwari mauri kuti ugone kuremekedzwa. Unogona kubviswa mu-environment but vanogona kusabvisa chakaiswa naMwari mauri. You can be sent away to a wrong environment but you can still carry grace in that environment. Ndobva unoziziva kuti Ishmael mwana waAbraham. Saka kana akabviswa pamba paAbraham chandinotoziva paakachema kaita kuti Mwari vamunzwa, vakamunzwa nokuti mwana nyangwe asiri pamba paAbraham but Mwari vanonzwa through the blood. Bible wrote the blood that speaks better things than the blood of Abel. Kureva kuti Mwari chavanonyanyonzwa chine voice harisi voice iropa. Ropa rotaura ka. Munza varita zvemamedicals. Munhu akaramba pamira amitisa munhu zvinongonzi handi tinobvunza ropa. Ropa rinokutengesa kuti kuramba hake ndiyo. Ropa hugone kuri bribe baba kana uriwo muridzi wemwana rinototaura kuti ndiye kuramba hake. Ipapo ukatoramba kuti hausi kurwara tikangonzi pindai kuseri kumutestwe ropa rinototaura kuti kushiga akapera. Uza ropa harina chigururu rinotongokutengesa kana uchitorwara izvo zvakatosimba so ronotaura kuti hakubhaiza apera. So the brothers of Jephthah vanga vane bitterness nelife yaJephthah. Why? Vakafungira pamusoro penhaka inheritance kuti haugone kugoverana nesu nhaka pano. Inda vakomana vakasika kufunga nyaya yenhaka. Inda nhaka yacho vari kuibesa on the side yaamai. Nokuti kana ari mwana waGilead anodeserve inheritance. But vari kuti uri mwana womumwe mukadzi saka ungadye nhaka nesu chibva pano. Kureva kuti yavari kutoitai era nokuti kana nhaka ichigoverwa maringe vana verudzi rwekwaGilead Jephthah anodeserve. Saka problem yavakomana ndeyekuti havana the revelation behind blood. Vakaziva nhau yeropa vachaziva kuti kusiyana kwaamai haisi nyaya. Ende watingape mhosva kana uyo ari mwana wokwaamai nini haasi amai nini vacho ndimudhara wedu akaenda kuna amai nini vacho. Saka Jephthah paakadzingwa akashayiwa support. Why? Nokuti akangoberekawo ari one. Ndokubva abviswa munzvimbo yekwaGilead ndokuenda kuland of Tob. Ariko ndokubva atanga kuita zvakaiswa naMwari mari, ability iri mari to lead people in battles. Saka kwakamuka hondo yaAmoni vachirwa nevekwaIsraeri. Ndokubva vadiscover kuti weapons tinawo zvese tinazvo but what we lack is a great leader who can inspire us to victory. Yes. So pavakazofunga kuti there is a man watakadzinga kuno anonzi Jephthah, let's go after Jephthah. Ndokubva vaenda vakanoti please Zoka, we want us to be a leader, to lead us to fight against the Ammonites. Padzingwa adzingirwa nhaka yefamily. Paari kuteerwa achidzorwa ari kunzi we are going to make you a leader of Israel. Kureva kuti akadzingwa muzvinhu zvidiki but aine grace dzekuzoshedzwa muzvinhu zvakakura. So life yaJephthah ndeyekuti Mwari vakada kumuisa pahigher level vanotendera zvinhu zvinoita sekunge zvinomubvisa munzvimbo yaanotrusta. Nokuti trust yake dzimwe nguva ikudza kuti zvinongo ndiri mumba munomu zvangu zvichaita ndiri dangwe ndiri mukoma ndine vaning'ina vangu tina baba vedu tichapiwa nhaka. But paakangodzingwa there rose a battle inongonida only the qualification of Jephthah. Mubvunzo wobva kuti kana vanhu vachinotora Jephthah as a leader but ari munhu akadzingwa ne-only family members akatiza, how come vari kuona quality of a leader a man who was chased by 4 to 5 brothers and he ran away? Uchaona kuti even mukutiza kwake ane chinhu chaasina kuluza chakaprova kuvanhu kuti although munhu tamudzinga tamudii but still there is something inside you. Yes. Do you know kuti Jesu akafamba akaparidza vanhu vakatendeuka vanhu vakadii but the last person or the last two vanhu vakatendeuka Jesu ari pamuchinjikwa. Mbavha imwe yakanzi tiri kuenda pacross ari mupain but kuna akanyatsoona kuti kurwadziwa wake but mudhara uyu ane zvinhu zvake. Mbavha yakagona kunotisa potential neability naJesu pacross. Kureva kuti vamwe vakaona kushamisa kwaJesu achiwanza chingwa achifamba pamvura but kuna akaona ushe hwake ari patight. Kureva kuti kune masituations anogona kuisa patight but uri patight kudaro
une ability inogona kutooneka kuti zvakaoma hazvo but munhu anofunga. Zviri kunetsa hazvo but munhu akarongeka. Kuti Jephthah paakadzingwa nemafamily members ane chinhu chaakaprova chinoratidza kuti is a good guy. Ane chaakaprova kuti I don't fight my brothers. I respect them. Although I can fight very well. Uchaona here kuti David akauraya Goliath, but same David akatiza Absalom. Giant ndiani Absalom kana kuti Goliath? Indava David achitiza mfana mdiki, but achigona kuuraya munhu mukuru. These are some of the qualities of a great leader. Fight a battle iri unnecessary. Fight a battle iri unnecessary. Anotoziva kuti uswera ndichirwa nehama dzangu hazvina zvazvinonipa to prove kuti I'm a good fellow. I will respect my brothers. I will move away. So ndopakaona kuti uyu kudzingwa hake nevafana but sign iri mari power anaro, ability yekurwa anayo, but he still respects the family. So he was chased away family members, but the whole Israel yakagara pasi ikati we need a leader to fight Ammonites. There is a guy called Jephthah. Yet Jephthah was chased away, but chisina kudzingwa maari ability to fight and to lead. Nhamo yatinayo mazuva edu ndeyekuti zvakaipa zvikaitika we forget kumbofocusa nezvakanaka zviri matiri zvatinogona kudevelopa nazvo. Blind Bartimaeus ari blind chakazoita kuti recover sight muromo. Akambonyararidzwa nevanhu achiti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwirei ngoni. Vanhu pavakamuti nyarara he cried more and louder kusvika Jesu akamunzwa. Kuti Bartimaeus akatoziva kuti in many areas handina strength, but I will use the only area in strength to defeat critics. So blind Bartimaeus haana kutanga apera ubofu. Akatanga ambokunda vanoona kushedzera iye ari bofu. Nokuti vanhu vaimuti nyarara areas auri blind, auri defeated, but still there's a certain area you need to use to make things work. There are things you only discover through pressure or hardship. There are things in life zvausinga kudzidza kana kudevelopa in good times. Une zvaunogona kudzidza kana kuziva only in hard times. Saka unoti munhu paakasikwa naMwari agara aine pain iri godly given isina Satani mukati, ndikureva mukadzi. Saka pajudgment akanzi ndichawedzera marwadzo pakupona. I will increase pain, which means pain was already there. Izwire kuti increase zvinongoreva kuti yagara iripo pakungotopwa volume kuti zvikwidze mushana. Which means pain was already ordained by God. Kuti ive part and parcel yemukadzi pakupona. So there is something Mwari chaaka injecta mumunhu chinenge pain but chine reason for gain. Kune pressure iri necessary kuti uende mu right place. Mary haana kuberekera Jesu mudanga by choice. Akabereka nokuti kwaaitira choice kwanzi kwazara. Havachada vanhu, dzimba dzazara, ndokubva aenda mudanga. Paari kutoenda mudanga zviri kubatsira chaakatakura, nokuti iye haana revelation pamusoro pechaakatakura. Chakatakurwa naMary chine two sides. Munhu uye igwayana raMwari auya kuzoreplace mhuka dzaiurawa mukereke kuti vanhu varegererwe zvivi. Saka iye ndiyo mhuka ichanofa pamuchinjikwa kuti vanhu varegererwe zvivi. Saka kuenda kwaJesu mudanga hakusi kurasika. Kurasika kako kwaita Mary asingazive chaakatakura. Ikoko ari kudangawa. That was the best place in that time. Why? Nokuti Herod akateera achiuraya vana vese vane 2 years and below. Saka kwese kwaichaga nekuraya vana inzvimbo dzinoberekerwa vana. Saka Jesu paakaiswa mudanga, it was a better way to preserve him. Chakamuchengeta idanga. Dai akaona pekuberekerwa aifira imomo. Nokuti Herod ari kuda kuteera achiuraya vana vese. So which means sometimes pressure inokudzingisa muzvinhu. Aireva kuti God is not on your side. You are like Jephthah.
You are going to rise at a level yekuti hausi kuzodzokerera nhaka yemumba, uchadzokerera leadership of the whole Israel. Oh yes. Pane zvandonzwa kana ndichiparidza so. Kumana nonzi Jephthah afanana nemunhu aenda kuexile. Nonzi exile unokuziva? Munyika manetsa nezvepolitics munobva amboti nje. Panzvenga ipapa anganyetserwa nyaya diki. Ah, unozodai. Obva angodzoka adhara racho. Atopedza, uda ndiwedzerere. Unenge aunzwawo futi. Iri pachena. Vanhu vakuru vanonzwa. Potential negrace dzakaiswa naMwari muwife mako hadzina basa kuti wavengwa nani, nokuti chakaiswa naMwari chinomanikidzwa. Satani haagoni kubvisa Kenani. Kana Mwari atoti budai uku muende Kenani, Kenani inenge iri chaangatoita kukudisturba kuti usasvike. Can I help you a little bit? Problem yatinayo sometimes ndeyekuti takangotrainwa kuti the answer yatofanirwa kuwana kana tanamata kuna Mwari is the answer that we want to see. The real answer ndeyekuti we will get an answer that God wants us to see. Zvafana nevana, haupiwe mwana waunoda, unopiwa mwana waunofanirwa kuzoda. Dai vabereki vaisarudza type yemwana wavari kuda pamwe usati wabereka vasati vako, nokuti unoda anonzwisisa akarongeka hako. Zvisarudzwe izvi. Even dai vana vaitenderwa kusarudza vabereki vasati vauya panyika, dai usati wane mwana. Nokuti vega vaita meeting kuti mwana waidzo idzo. Mukuwara panyika panomira musha. Dai usati wane mwana. So there are things that are beyond human control, yet is for your advantage. So Jephthah asiri yakati amai vaichifeve akaberekwa naamai chifeve. There are things in life zvokuti you cannot change. But guess what? You cannot change your history, but you can affect a change in your future. Yes. Yes, Akadzingwa nehama dzake. Also there are times yekuti munhu anokuudza kuti ruvengo runobva kure. Munhu ari kubulawayo asingakuziva hazviite kuti akuvenge, hazviite, haatombokuziva ende haana basa nehwaakuzive. Wese anototi kuvenga ane zvaanotoziva pamusoro pako. These are the fellow brothers vagara pasi kuti munhu mai vake namai vedu ndovakarorwa zvakanaka zvakarongeka pakutanga. Uyu mwana wechifeve auya pechitu namai vake, saka ngaabve pano. Vari kukanganwa kuti mwana uyu amai vake ndochifeve, but mudhara wacho munosheya ndiye mudhara wenyu. Saka namakutonga yaamai musagumire pana amai, pfurirai mberi kuna mudhara wacho kuti mudhara makaitirei ufeve. Saka vafana vanenge vanotya baba wavo, saka vanongotukira kuna ana amai ikoko. Vanotukana naJephthah kuti uri mwana wechifeve, hatidi kukuona pano, ibva pano. Ropa riri muna Jephthah nderaGilead. Blessing iri muna Jephthah yakaiswa naMwari to rule Israel. Saka there are times yekuti vanhu vakaleka revelation vanofaitana muma minor issues vachidzinga munhu akatakura the grace for the nation. Okay. MuEgypt munhu anga ane key answer yekuti nhamo ipere. He was in prison. Joseph ari kujeri ndiye akataburitswa akataura pfungwa yakanaka newisdom dzakapanura hope, nyika ikapreservwa nzara. But munhu wacho anopedza nzara kwaakanotorwa kuprison. Kuti vanga vari free and useless. Anga ari bound, ndiye anga ari bound but useful. So zvakakusunga ngazviregere kukunyepera kuti you are now useless. You can be useful. Munhu amwe ari but meso evanhu akatokuita an outcast. You are like Jephthah, a useless fellow in the family, but a leader to the whole nation. Oh, yes. Judgment in evanhu ndeyekuti uri mwana wechifeve, kwete kuti uri chifeve. Ndopandada. Mwana wechifeve hachisi chifeve. Mwana wechifeve. Moses wakaberekwa mutime yeslavery. Calling yake ndeyekuburitsa vanhu munhamo, but akaberekerwa pai munhamo yacho. Kureva kuti mawakaberekerwa haisi nyaya, asi chawakaberekerwa ndo nyaya. Kuberekerwa muZimbabwe ine nhamo haisi case.
nokuti discover kuti sei Mwari akanditendera kuti ndive pano. Moses was born in environment, yes, slavery, but grace and calling is to take people out of Egypt. So problem ilipo ndeyekuti unofocus on environment utasa zvinhu zvakamira sei otanda katukwa shoberekerwa muZimbabwe munyika yakadhakwa kudai so you forget to check kuti why are you in this place. Haugone kuti Mwari wakaviga zvinokosha mumudziyo wevhu. Your environment haisino nedetermine future yako, but learn to discover what God has deposited in you. Kuberekwa nemudhara asina mari hakukuite murombo. Ingori nyaya yekuti wakaberekwa nemurombo hausiriwo urombo hwacho. Nzwa? Haugone kutadzisa shiri kubhuruka pamusoro pakwa. Aso haufanira kudzitendera kuvaka dendere mumusoro mako. So une zvausingagone kudhila nazvo zvinongoramba zvichiitika, but une zvimwe zvaune ability and power to deal with. Hausiri wenhamo wakaberekwa munhamo. Mindset iyo ndio platform yainofanira kutsika kuti ndakaberekwa nemudhara asina kana chinhu ndiri munhamo but handisi nhamo. Mwari ane purpose neupenyu hwangu. Learn to discover why are you in this nation. Izwa key kana kuti answer yetena around yenyika. Problem yedu we also think Zimbabwe they are all politicians. And chinhu chese in life vakachita se politics. Ukanzwa munhu achiti chingwa chakwira unzwa mumwe akuti dza politics achatokwira kazveshuwa kana kuti upenyu hwawo munhu ya politics. Problem yedu ndeyekuti maproblems akati wandira zvekuti everything is on government, it become political. Chero chawataura even chiri genuine kuti upenyu hwaoma unozwa munhu achiti matauriro ako aya ndizvo ka wakatooma haisi politics really it on the ground. Asi ukataura chiti zviri right unzwa kuti yes wakugona kutaura. Haisi political statement kuti zvinhu zvakaoma really it on the ground. Uchitya kuti politics ivo vari kumusoro ndo zvari kutofaita kuti zvinake. Ivo utya kutaura kuti zvakaoma vari kutozviona vanhu vari kutofaitira kuti zviite musha. I'll leave that one aside. Ndo imwe danger atinayo. Also there are things ekuti kana nyaya ndo zvakasvisa palevel yekuti unonzwa vanhu vachiti kuri kuparidzwa vhangeri rekubudirira harisiri vhangeri raMwari, prosperity gospel. Ukachitsvaga chinonzi prosperity chacho chauri kutaura chacho hachisiricho. Kuva nepekugara, mabasic human rights, kodzero dzemunhu ari panyika, kuva nepekugara, shelter. Haoneki kuti shiri nedendere haisi prosperity, ndepekurara. Haisi politics and haisi prosperity. Kuva nerodhi yakanaka yekufamba hachifanira kutombenda kusaidi repolitics kana chii, mabasic human rights. Kuda tifambe sei? Kuva nemvura yakachena hachichinje kuti munhu angatokambena kuti inochena, inofanirwa even in politics or not, basic human right. Saka mukuparidzawo ndo zvazvaita kuti zvinhu zviri basic for human ukazvitsanangura ukava mupoverty too much chese chingori nani mbichana success. Kumusha uku kunoroiwa munhu ane bhara. Muro iye akauya mutauni akazoona vanhu vane motikari ma 4x4 mavhiri anzoni kutambisa mushonga. Inauye kuleka exposure. Chauri kuti rugare harisi rugare, ma basic human rights. Aizvi dambudziko ratinaro, we are so much into poverty. So we respect anything. Chichese changoita ngenani mbichana. Saka uchiona ukachena stere kunoziva kuti waamurungu. Kurati chivanhu chedu hakusi kuchena. Even ukakasika kusvika kubasa kuti unoita time dzechivheti. Time hakuna yechirungu neyechishona. 2 o'clock ye2 o'clock. Hazvina marudzi izvi. But munhu akabata nguva kana ukadhila nemumwe munhu zati time yacho ndedzechirungu. Hakuna 3 o'clock iri American or English. Zvakafanana. Why ndo zvatakarerwa nazvo tikatenda. I'll leave that one. So Jephthah environment yaakura ari haagone kuzvichinja. Kana mai yake vari chifeve ndizvozvo. But chandinoziva iye akura ine mindset yekuziva kuti handisi chifeve. Ndaberekwa muchaos but handisi chaos.
ndaberekwa muenvironment isina kunaka, but azviwa kuti nini wacho handina kunaka. There is something special inside you. Environment ndio iri kukudzingira kure, iri kuda kuti usadiscover why we are in this nation. Favor yakaitirwa Jephthah naMwari ndeyekutanga iyoyo, nokuti izwa all things work out together for good. Jephthah ugone kudzingwa kana mai vako vari vamwe chete naamai vakomana, nokuti pawakateerwa uchinzi uve leader, zvakatangira pakuti wakadzingwa mufamily ukatevereka. Zvoreva kuti kuna environment yaunoona sekunge Mwari vakakuseka haina kunaka, but there is a reason for that on your side. There is a special reason. Unoziva kuti Joseph chakaita kuti atengeswe nevakoma wake inyaya yekuti anga ari mufana, number 1. Number 2, mwana waamai vechitunda, amai nini. Saka pabarika zviri izvi kuti pave neruvengo. Saka Joseph haugone kuenda kuEgypt nokuti hauna mari yetransport, une chiroto. Saka unoenda nekumakwa, vakakuvenga vanokutengesa wobva waenda. Saka maendero ako haatangire pakuwana mari, anotangira pakuwana vanhu vanokumaka. Vakakumaka vakakutengesa ukaenda, vachazokutevera leader. Kurati kune imwe favor yekuti Mwari akatanga newe, anotanga newe kuminus kana kuti kupositive. Unoberekwa muenvironment yekuti wega unoshama kuti asi Mwari vakambondisekerei. Amai vangu ngoita kumitiswa so, baba vangu handivazive. Hauzive baba wako but watoo baba futi. I love this statement yakataura nevanhu. Kuti muromo wakuru haiwire pasi. That's true, wakanaka statement iroro. But iwo waamukuru mbotaurawo. Ani unoswera chiti vakuru vakati, wakura taura kuti zotaurawo kuti waitika. Don't look down on yourself. Environment isakunyepere. Kuti awaberekwa uri mwana wechifeve, ungaite sei kana wamwa kudzinga so, you are useless baker, izodi favor yakaiswa naMwari kwaIsraeri ndinayo, odo ndina amai vasiri kudiwa panzvimbo. Muri kuona here kuti honde ndeye vana vadiki mudhara wacho akainyarara. Unoziva here kuti Mwari haasi waridhi nemachechi, ari waridhi nedzidziso. Anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. Wari yaMwari in knowledge, kwete chechi. Wari yedenga, Mwari haapindiri munyaya dzedu dzemachechi. Yakati haina kunyoreswa, haisi registered, yakati yakazodai. Acts chapter 8. Muranda wakandasa wabuda muchechi kuJerusalem achidzokera kuEthiopia. Ari murodhi achiverenga Bhaibheri asingarinzwi, Mwari vakamutumira Philip. Philip akadzidzisa munhu outside the church. Inda Mwari vasina kuti Philip enda muchechi maurovi papulpit chaipo. God is not moved nepulpit. Anywhere is a pulpit. Murume atumwa anonzi Philip aparidzira munhu zvanzi vakaona pane mvura zhinji mudesert. Munhu akati chinonditadzisa kubhabhatidzwa chii? Kurati murume uyu haana kubhabhatidzwa neorder yechechi, akabhabhatidzwa by revelation of the scriptures. Vakuru chinonzi kingdom is when you get the revelation of the word, more than kuti which denomination do you belong to. Uyu haana kubhabhatidzwa, haana kunyorwa zita mubhuku revanhu vakabhabhatidzwa, haana. But denga rakatorejesta kuti one has been baptized. Unga paakadzokera kuchechi next Sunday, akatonzi muchigere muchabhabhatidzwa late, iye akapedzwa kudhara. Do you know kuti kune vanhu vakapedzera naMwari but vachiri patight nevanhu? Aizvevo. Mark 16 verse 7. Jesu achimuka kuguva anoudza mukadzi anga auya kuti utaurire vadzidzi vangu tisangane Garirea uye naPita. Haifanirwa kuti uye naPita nokuti Pita mumwe wevadzidzi. Aifanirwa kuti vadzidzi vangu vaudze tisangane Garirea. But iye anoti taurira vadzidzi vangu tisangane Garirea uye naPita. Chinoita kuti ati uye naPita, uziva type yevanhu vaakasiya vaifamba naPita. Kuti kana vakazvinzwa kuti akandiramba ka3 atopa special. Ende kuchechi hachatombodiwa. Saka ndakuda kuvaudza kuti munogona kumakana but ndichiri kumuda. Kune vanhu vausingadiwa ndiona Mwari. Nenyaya yekuti Mwari hapindiri nyaya dzisina basa. Vapfana ndiwari kunetsana uri mwana wechifeve. Amai ako ndamai nini? Mudhara wachakadi kuti nyararai. Vese muri vana vangu. Angozati ndo hondo dzevana idzi. Nyaya hombe yekuti mwana uyu iropa rangu, mwana waGilead. Vakuru nhau yejudgment haitariswe type yechechi, inotariswa ropa rawakatenda mariri. Ani nani wakatengwa neropa regwayana ndiye anobdeserva upenyu husingaperi.
So tikakanganwa vhangeri reropa tinoswera tichitaura dzaana amai anova machechi. Vakadzi vatorwa vari tu amachechi aya. Why? Nokuti vakadzi haisiriyo nyaya, but nyaya ndeye murume wacho chinova chikomba anova Jesu. Oh yes. That's why I love Matthew 25. 5 vakangwara ne5 vakapusa. Paringondi challenge ndepekuti vese vachinzi vakangwara nevakapusa pa 10 papa. Vanga vane one thing in common. Vanga vari mhandara vese. Oh yes. Foolish virgins. Uri virgin waita foolish futi. Naiti munhu ashibata akamira bhabha rutotaiwa mhandara yakatopusa. Zviringoreva kuti kuva mhandara iself purity, kuzvinatsa kuzvibata. Saka denga pari kuti vamwe 5 vanga vari mavhijini vari foolish, riri kuti kuzvibata kwako nediscipline yako yese unogona kutokupotesa Mwari kana usina chinhu chaunoziva pamusoro pechikomba. Can I preach this message? All right, I'll preach this one. Chikomba changa chakamirirwa ndiJesu. Jesu wacho anoti I'm the light of the world. Saka iyo mwenje yavo payakapera mafuta vakaenda kunotsvaga mafuta, ivo vakamirira mwenje. Lack of revelation yakabvisa panzvimbo. Ende mazuva aya anenge mazuva ano futi vakaenda kunotenga mafuta somewhere. Kurati kune vamwe vanhu vaitoita zvemafuta but vasinei nechikomba futi. Vanga vari mubusiness remafuta, anointing oil, muchinotenga havanei nechikomba, chinotouya muri kuoiriko. Pamunotozosvika unosvika chauya kudhara muri kuoiri. Hakuna chinopawa chekuti oiri unayo Mwari wacho ndiwo usina. Chikomba chavakamira vana wisdom. Mwenje yavo 5 yapera mafuta. Ndokubva kukumbira mwacho ndokubva varamba. Vakuenda kunotsvaka. Yeti vakurambira yava vagona. Saka Bible risina kuvapa mhosva kuti vakaramba vanamati vanofanira kuita mwoyo wakanaka. Kuramba kwavaita vadangopruvha kuti vanhu havakapusa. Pakuti kudii? Nokuti kana mwenje wako wadzima, omumwe wakabaka, munongoshandisa light iroro. Kurati havafanirwe kukumbira, vanofanirwa kungosubmita. Mwenje uri pakudhara ka. Muri mu1 room mune vanhu 10 vane marambi. 5 vakadzima munonotsvagirei marambi. Munongoshandisa light riripo. But vakabva panzvimbo vakandotsvaga mafuta. Saka vakapotsa chikomba ivo vari mhandara. Kurati utsvene hwako haukuwanise nhaka. Chinokuwanisa nhaka kuziva Kristu. Vakomana vakati iwewe uri mwana wechifeve pano. Hondo ndo dzatinadzo mazuva ano izvi. Unopinda ipa isi serious. Prophet wenyu akaita semunhu womwe wenyu akaita hauna mate. Yenyu yakatangira kupi hauna mate wakazodii. Nyaya yekuti chechi yakatangira kupi ikatanga nani? Inyaya dzevana vadiki. Inonzi chechi yakatangwa pamuchinjikwa naKristu Jesu. Deeper speaking, hakuna founder, we have all been found to lead. Hakuna akatanga chinamato. Chinamato chakatangwa naMwari wacho pamuchinjikwa. Ndokubva atisarudza kuti titungamirire vanhu. Hatina kusarudzwa kuti titange zvinhu. Takasarudzwa nokuti zvinhu zvacho zvaivapo. Saka muchiona kuti Exodus ihombe pana Moses. Nokuti Moses akaberekwa Exodus chapter 2. Asi ndiye ari kutungamirira vanhu muExodus. But Exodus yacho yanga iriko asati aberekwa. Hakuna munhu anotanga zvinhu zvaMwari, munhu anongosarudzwa kuti afudze mberi zvakatangwa. Nokuti hakuna bishop anofira vanhu pamuchinjikwa. Saka hondo dzekuti founder wenyu ndiani ndedzevana vechechi. Imhuri yekwaJephthah iri kuitisana naro. Ame venyu chifeve. Mufundisi wenyu akatangira papi? Akaona here mweya? Chizaruko chakamurova here? Akaenda gomo ripi? Nyaya dzevana. Akaenda pamuchinjikwa ndiani? Unoteenda here muropa raKristu? Nyaya dzevanhu vakuru. Blood makes a family. Mapfeka zvewhite, mapfeka zvered, maita zvakati, imi magerwa, imi mazodai, nyaya dzevakadzi. Mai vako chifeve, vedu ndo chaiwo, uri mwana wani, ndo pane nyaya. Jephthah mwana waGiriati. Zvekuti mwana wechifeve, maonero enyu. Orati kana ari mwana wechifeve, Giriati ndokubva abereka naamai vaJephthah chifeve, Jephthah ane gift yekutungamirira Israel.
zvapachena kuti akatova chifeve ndaamai vekutanga nokuti havana kubereka zvine pfungwa yamwari zvekutungamirira Israeri. Apa ndokukuwadza pana kundinzwa hausi kundimira ndizokorera futi. Paunotanga kutarisa against others ndopane expose your real weakness. Uri mwana wechifeve, ibva pano haudye nhaka yedu. Hondo yasimuka vakuru the elders ndokunga vakakonsulta Mwari. Todii nokuti hondo dziri dzekwaIsraeri vairwa vabvunza Mwari. Vakuru vakabvunza Mwari todii nehondo iyi. Mwari akati endai munotsvaga Jephthah. Kureva kuti plani yaMwari kuti Israeri ikunde mubhuku raJudges panguva iyi vaitoda kushanda naJephthah. Saka Jephthah wacho anofanirwa kuberekwa pakati paGilead naamai Jephthah. Akarora mumwe mukadzi wobva atoita upombwe apotsa wake wanofanirwa kubereka naye chinodiwa naMwari. Saka kutaurisa kwavakomana wakwavabatisa futi. Uri mwana wechifeve, chifeve chaicho ndaamai venyu. Saka wakabereka type inotaurisa kudai isingazivi pfungwa yaMwari. Mwari vanoti Israeri irarame pahondo dziri kunetsa ndokubva vaisa chipo muna Jephthah. Jephthah anofanirwa kuberekwa pakati paGilead naamai Jephthah. Saka kureva kuti papfungwa yaMwari original marriage yaGilead imai Jephthah. Can I bring a revelation a little bit? Pakutanga kwenyaya ndakwenda kumatestament ari 2 ndo vamwe vakadzi vandakubata. Mukadzi akatanga kuuya testament yekutanga chechi yekutanga yakatipa Moses. Moses ndokuita problem yaana amai. Moses ndokubva aita ana amai tu. Vakamubereka nevakamunhonga. But Jesu paakauya panyika ana amai zvisina baba mukati nokuti ndava baba wokumusoro. Jephthah mai vake ndo original wife for Gilead. Why? Nokuti vakabereka zvine plani naMwari. Jephthah ndiye ane calling to defend Israel from the Ammonites, from the mind of God. He's gifted to be a leader. He's the judge, the ruler in that time. But ndiye aberekwa naamai vechitu. Nokuti mabhuku ayari tu ukawatarisa, original plan yaMwari is not law but grace. Why? Because before the foundations of the world, the lamb was slain anova Jesu, which means grace was the foundation. So amai vekutanga vanova Old Testament vanotipa mwana anotungamirira anonzi Moses. But the problem yaMoses ndeamai. Ana mai vakamubereka naamai vakamunhonga. Saka aigara kuna mai vasiriwo omboenda kuna mai chaiwo. First marriage, relationship yaMwari nevanhu yainzi law. Law yakaproducer a leader asiri kunyazoziva kuti mwana wekupi ari in both sides. But pakazouya grace, the original wife, nyaya inoda kuitwa naMwari nemukadzi wake anonzi church. Pakaunzwa murume anonzi Jesu. Ndokubva paitwa amai asina kuziva murume. Nokuti nyaya haisi yaamai ndemurume. Nyaya yaJephthah vakomana havagone kutonga. Nokuti vakomana vari kudzinga munhu vachiti uri mutorwa uri kudii. Havasi kukangana kuziva kuti nyaya haibve kuna amai parudzi. Inobva kumurume anovababa. Saka Old Testament inotipa vanhu vakabereka munhu kuti aponese vanhu. Anova Moses vanhu vakasapona. But New Testament inopa ruponeso haina baba mukati nokuti Mary akanzi uchava nemwana usina kuziva murume. Waberekwa musituation inenge yaJephthah yekuti zvimwe zvacho haugone kuzvichinja. Wakashaya akakwendesa kuchikoro hazvina kuti yadhawo. You're clever, but wakashaya akakwendesa kuchikoro hazvina kuti hauna kungwara, une zvaunoziva. But wakakurira muenvironment inokudzvanyirira. But anokusimudzira ndiva ndikushumira. Unoenda kuna Mwari. Asingatarisa kuti vamwe vanokuti uri mwana wechifeve kana kuti dofo. Ani chaakadyara mauri. So be humble at certain times. Vanhu vakaita kuti sekunge vari kukufighta, don't fight back. Just continue to seek God. Uri kuland of talk. Ndanzwa kune hondo yasimuka inongogonekwa newe bedzi. Do you know the Pharaoh paakava nechiroto? Akava nechiroto chinogona kurapanirwa naJoseph chete. Pharaoh anga ari n'anga dzake. Anga ane vanhu vakangwara. But paakarota ema7 vakangwara vakasarenda. Mwari ngaakubatsire. Haunze dambudziko rinogonekwa newe uri cognizant. Zvikaramba zvichigonekwa nevakangwara ungazikanwa.
But mwari ngaavanzire vakangwara ape vanhu vanozvininipisa kuti vave recognized in a society. Fara akarota akashedza n'anga dzake, n'anga dzikati mukuru tinomborapanura apa pakaipa. Inenge ina mwari mukati. Chiroto chaFaro chakashaya anodudzira. And now we kududzira kwaJoseph. Kududzira kwaJoseph. Can I teach a little bit? If ndakava ndepfungwa ndakakura ndepfungwa kuti Joseph anga ane chipo chekurapanura hope. Chaakadiscover ari kuEgypt mujeri. But ari kumba kwawo anga asina chipo ichocho. Ari kumba kwawo anga ane chipo chekurota. Paakauya kwaamujeri ndo paakadudzira hope dzevamwe vanhu. Indava hope dzema7 dzava so easy kwaari. Asinobvira aita prayer kuti mwari ndipindura kuzodi. Why you are so easy? Nyaya iyi haina kutanga kuitika kuna Faro pakurota. Yakaitika in reality kuna baba vaJoseph vanonzi Jacob vari kumba kwaLabhani. Vakashanda makore 7 vachida kurora munhu wavari kuda. Ndokubva vapiwa munhu asiri. Ndokurepresenta nzara. Maguta kuwana zvaunoda zvinokugutsa. Saka mukadzi waanoda anova maguta akazomuwana kuti after 7 years. Saka Faro paakaruta ma7 Joseph akatoziva kuti nezvekumba kwedu. Which means nyasha dziri mari dzingori connected through the blood of his father. Mavhangeri vikataurwa zvimwe zvese vikasiyiwa nhau yeropa raJesu neukama hwomunhu naMwari, hatina kwatiri kuenda. Tinoswera taakunongedzerana nyaya dzemachechi naana amai. Vakomana vakadzingira Jephthah nyaya yaamai kwete yababa. Yeti nyaya kana ichitaurwa pamusoro pevana tinofanira kutaura nyaya yeropa. The blood. Saka mystery iripo neproblem yataanayo. We talk about the mothers. Wenye munopinda chingani, mukuru wenyu ndiani, yenyu yakatangira kupi. Hakuna anoti wakatengwa neropa raJesu unotenda Jesu mwanakomana wake. Hakusisina. Nyaya yapo. Amai vako ndevechituru. Yedu ndo chaiyo yakatanga. Dzese dzakazobuda idzi. Yedu yakatanga. Nyaya yekuti yenyu yakatanga. Hazvina kuti ndo yakatanga kuenda paKalvari kunodeura ropa. Nyaya yese iri centered pana Kristu Jesu. Umuru wangu uri pano ndinzwe mushi. Vanotaura pamusoro peupenyu hwako vachikujaja from the church side. Havasi vanokuita debate now. Ignore them. That's a sign yekuti vana vadiki. Kunamata haisi nyaya yekuti tingatoti unopinda kupi. Yekuti wakapindwa nani. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Nezvino ndakataura pamusoro paJudges 16. Samson ari mucheche chimwari chinonzi Dagoni yevaFilistia. Akanamata akati Mwari ndipeiwo simba. Mwari vakamupa. Yeti muchechi yaari hamunamate Mwari wokwaIsraeri. Munonamatwa chivezwa chinonzi Dagoni. Inda Mwari vakanzi vamunamate womunhu ari muchechi isiriyo. Isaini yekuti Mwari aite zvemachechi. Nokuti ipapa aitofanira kutomudza kuti kanga wabuda iyo haina pawe nechechechi haiite. Ndakaimaka uri mune isiriyo ukanamata Mwari chaiye. You can hear you. Yes. Nokuti dzatinoti hadzisiridzo. Dzimwe dzacho tinojaja nemaonero edu. Ukaona uchiri kuita debate yemachechi, imbosendeka nyaya pasaidi. Hande kunauye ropa raKristu pamuchechiwo. Watikomba vhakanzi naJesu tiri kuenda kudenga aipinda ipi. Neno pakanyorwa kuti apa tanga ari Methodist ngoma. Hamuna. Kungopinda asina chechi. Kutosvika kudenga kana akabvunzwa nomwe kuti sauna ipinda muri ngekuti hapana tangopinda kuno. Parable yaga Good Samaritan akanzi good wacho musuwo yanga rovha chechi asi kuti unobva kuri right. Nakoni pamwe pacho unogona kusarovha paruchinorobvera imomo. Unorovha patarimo. Adamu paakatsvakwa naMwari unoziva kuti aitsvakwa ari mugadheni. Ukaona Mwari vakushaya zvinokuti haupo. Zvinonoti haumo muzvinhu zvavo. But mugadheni racho uchirimo. Adamu akatsvakwa ari mugadheni. Nachizosvika muMwari atokutsvaga utori mudhikoni zvako muchechiko. Waratodedzana wanamata iwe uri mukuru iko. Title doesn't matter. Yes.
Vakasiya munhu akapondwa the titles. One was a Levite, one was a priest. Vakanomhanya kunobata service, vakatadza kuoffer service. Purpose yekunamata ndeyekuoffer service to change the world for the kingdom of God. Haisi kuti hapinde yenyu saka ndabasa naye, uyo hasi kwenda hatina basa naye. Hapinde yenyu but akapindwa naMwari wenyu. Iyo yaka haina kutanga nhasika. Vadzidzi vakatoona munhu adzinga dhimoni, vakamurambidza. Tsunga kwako madhimoni akanzwa sei? Kana pane vafundisi vanorambidzwa kudzinga kwawo. Onzo ndomapatsa kutsvaga. Havadi kuti tidzingwe, havadi. Vakatoenda vachifara kuna Jesu, taona munadzinga madhimoni musareni, tamurambidza. Vaita so Jesu anoti hamuoneka. Chigrupu redu. Jesu aite chimagrupu. Asi kuWhatsApp, aite chimagrupu kana. Jesu akatovaziisa kuti palist ye12 munhu ichokwadi kuti hapo. But nyaya yekunamata haisi mulist ramuinaro. Kwa hiyo madhimoni achabvuma sei kudzingwa nemunhu asiri muchikwata? Kunoti madhimoni anotoziva kudarika mabhishop. Madhimoni anotoziva kuti asiri zvemagrupu ndezvekutenda izvi. Tamuona achidzinga kwega achidzinga, achitodzinga. Uye madhimoni anomboti apa tamusi kupinda kuchechi ikai, hamusi kubati warufu hamuna muva list. Akatoziva kuti asiri zvemalist, as long as a man believes, he carries power. If you believe, you cast out devils. Hapana chechi papa. If you believe, you cast out devils. Hapana chechi papa. But ukapinda kwaningi, mukazopinda kwaningi. We are busy building church. We are forgetting to build people in the church. Chiri easy kuvaka church, chiri chakaoma kuvaka vanhu vari muchurch. Hear me very well. Vana vekwana Jephthah vane bitterness na Jephthah. Vanotonga nyaya dzevabereki ivo vari vana. Baba pavabereka namai Jephthah vakabereka a leader ane gift kwaIsrael. Ndo nyaya futi yaDavid naBathsheba. David naBathsheba ichokwadi akaita ufeve. But hepano pane nyaya. Paakabereka Solomon, Mwari vakaropafadza Solomon. Inda Mwari vaitanga vari kutsigira problem. Nokuti problem kani? Andina bana akatombotumwa kunzi iwe watora mukadzi waUria waita upombwe Mwari haana kufara. The same Nathan akazotumwa futi kuti enda unomudza kuti mwana wawabereka uSolomon ndamuda. Inda Mwari vaitanga vanochinja chinja so. Vambovenga pasiri pacho vaakuda. List iri pakati ndekuti mwana akaberekwa naDavid naBathsheba wekutanga akafa. Saka Mwari pese pane rufu rwemwanakomana waDavid pane kuponeswa kwevanhu. Saka Jesu achinzi mwanakomana waDhavhidhi. Saka David mwana waakaita wokutanga naBathsheba akafa. Ndozvazvinongoreva kwatiri tinotenda muna mwana waDavid akafa. Jesu mwanakomana waDhavhidhi. So David akazotongwa nemindset yegrace because there was blood speaking on behalf of his life. Vangeri reropa rikaiswa pasaiti tinonetsana. Unopinda chingani mukuru wenyu ndiani? Zuva rapindwa rinogona kusiyana ko iyo epipachi anozati kune dzimwe nyika izvo zveusiku. Ora tikadzokera kuti sabata isatata tinotangirwa kani wangu. Vamwe vanofana kutopinda musabata totoita kuti tinonge hatisi right. Kamba tinoshiya zuva 1 pasi rese. Saka dzimwe nyika izvozvo vatoo mangwana. Saka toona Mwari achaita zvekalenda anoita zvemweya. This is the spirit word. Mwari paakatanga kusika nyika haana kutanga musemani kana sandi. Akangotanga paakatanga. Saka 7th day haisi Saturday revelation yekuti chingani according to God. Somebody has found it. Anda kuti buda savadha yako. Tangoti Mwari haana kutanga kusika nyika musemani. Icho kwadi akazorona day 6 kubva paakatanga kusika kwete kubva pamandi. Ani baby unoyamba takatanga chingani. Uchatoona kuti muri kuwadzana mahara. Ana kutanga mandi kana chuka. Akangotanga paakatanga kwanzi zuva rekutanga. Zuva rakava rekutanga paakatanga. Haana kutanga muzuva rekutanga. Paakatanga ndo pakangira zuva rekutanga. Mwari paakatanga kusika ndo parakanzi zuva rekutanga. Hakuna kuva nezuva rekutanga kuti azosika. Paakatotanga kusika dera ndo pakanzi rekutanga. Saka uchiona hakuna zuva
ichadzoka Jesu. According to the revelation, kuti pane zuva muzuva rekupedzisira Oh, yes. achadzoka. Hakuna day. Day racho ndiye. Nokuti Bible rinoti paachauya achaonekwa mumakore vakafa vachamuka. Zvoreva kuti day richamuka vakafa hariko. Day racho ndiye. Paanenge auya ndo day racho. Nokuti day ranga rinengora kugona kupana sakauya. Saka Bible rinoti iye paachauya vapenyu vachiona makore vakafa vachamuka. Saka hakuna day richamuka vakafa. Harisi day ndiye. Paanouya ndo day racho. Now dzema days inyaya dzevazukuru vaJephthah. Oh, yes. Raise your hands. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. I'll meet you tomorrow. That's so good to keep.